Mangwanani akanaka muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Rekedzai tibva tapinda messages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo mukomana chezita rangu muchanditi Tsitsi, uye zvekare ndakazvarirwawo ndikakurira kunyanga. I was the second of 7 children. Ndakubva ndachizouya muHarare ndikatanga kuita basa rekushanda mumba. Tichiri kukura pane vamwe bhudhi avo vakaendawo kumhiri kwemakungwa, so ndo vaipota vachitumidzirawo mari. Ndakazoti ndava ne18 years ipapo ndainge ndava kutoziva kuti chii chinonzi nhamo. Ndakauya muHarare muri mugore ra1972 ndikatanga kushanda mumba. Ndainge ndichigara kuMount Pleasant, uye zvekare vanhu vandainge ndichishandira vainge vaine restaurant yavo. Ndakabva ndachizotanga kudanana neumwe murume uyo akabva achizondipa pamuviri. Ipapo ainge achiri kushanda achiita zvekudhiraivha mabhazi, saka akazoita accident ndokubva achizopofomara. Zvino ndakachizoshaya kuti ndoita sei kuti ndinge ndichimuramba. Apa ainge akandiroora akandibvisira mari yakawanda kwazvo, uye zvekare ainge ari munhu ainge achizama nepose apo paainge achigona napo kuti ange achichengeta vabereki vangu kumusha. Zvakaoma saizvozvo, saka ndakazongoramba ndigere hangu naye, but mwoyo wangu wainge uchirwadza. Hakusi kunzi ainge akanyanya kuita bofu, aionera padhuze, asi kana kushanda ainge ava kusakwanisa. Saka kubva mugore iroro ndakagara nemurume wangu ari bofu saizvozvo. Ndini ndainge ndatova amai zvekare nababa pamba. Saka ndakabva ndachizosangana neimwe n'anga. N'anga iyi yakati iyo yaikwanisa kundibetsera. Ndakasangana nayo n'anga iyi mainge muri mugore ra2008. Makore acho iwawo ndainge ndava kuitawo zvekuenda kunana Gwanda ndichinotsvakawo madora, ndobva ndachizomahodhesa. Ndo pandakasangana neimwe n'anga iyi, ndakasangana nayo muBulawayo. Saka ndakaendawo ndichida kunobetserwa sezvandainge ndichiona vamwe vakadzi vamwe vandaifamba navo vachiita. Saka ndaenda kun'anga kuya, ndo pandakabva ndachizoudzwa kuti murume wangu iye pache zvake hongu ainge akakuvara paaccident, but izvo zvekuzonzi ainge akaita bofu zvainge zviine chivanhu mukati, ainge akagadzirwa nehama dzake. Saka ndakabva ndachizoti zvino ndoita sei. Ndo pavakabva vachizoti kana kuri kunzi ndainge ndiine mari vaikwanisa kundibetsera, vomupara maso ake kuitira kuti ange achizokwanisa kutanga kuona zvekare. Asi kana kuri kunzi ndinenge ndisina mari, vakati ivo vanokwanisa kundibetsera zvekuti upenyu hwangu hunozoita senani, ndinotangawo kubata mari ndichiita mari. Ndikabva ndati ehoi, kubva zvakanaka. Vakabva vanditi kana kuri kunzi iwewe pari zvino hauna mari, ndine kabhodhoro kandichakupa nekamwe kajira ako kandichakupa. Saka kajira ikako kandichakupa ndinoda kuti unge uchizokashandisa paucharara nevarume. Ndikati muri kuzama kuti kudii? Vakanditi ehe, paucharara nevamwe varume, nekuti ndoda kuti unge uchizoita 2 kana kuti 3 months usingarari nemurume wako, asi uchitsvaka vamwe varume vekuti unenge uchirara navo. Saka ndakapiwa kajira ikako, ndikabva ndachizotanga kukashandisa. Murume wangu aitoti kana akandikumbira ndaitomurambira. Ndobva ndachizotsvaka umwe murume, ndobva ndachizorara naye murume iyeye. Saka ndaiti kana ndapedza kurara nemurume ndobva ndachizozvipukuta. Sikarudzi yangu vainge vakanditi handaifanira kuti ndinge ndichikawacha, uye zvekare kaifanira kugara panzvimbo pekuti panenge pasingasviki light. Izvi ndakazviita for 3 months. Ndapedza kudaro ndopanakangokaruka ndapiwa mari neumwewo munhu ainge achindikwereta. Ndainge ndakasomukweretesa masaga
8 emadora andainge ndakamukweretesa. Ainge atombori one of my biggest customer, so ainge ava kuramba kundipa mari yangu. Ndipo apo paakazongokaruka andibhadhara, ivo sekuru vainge vakatondiudza kuti ainge achazondipa mari yangu uye zvekare ndiyo yandaifanira kuti ndinge ndichizoshandisa. Ndakazoenda nayo kudare kwavo, vakandigadzirira mari iyoyo, vakandidzosera. Kusvika pari nhasi handina munhu wandinokweretesa mari akasandidzosera mari yangu, nekuti vakandigadzirira mari iyoyo iyo yandainge ndichikweretewa nemurume wandainge ndakapa masaga angu emadora. Ndakazoti ndadzokera kuya, ndo pavakazondibudira pachena kuti zvose zvatainge tichiita zvainge zviine urombwa mukati, in which mukoma ndakatomboramba ndikati sekuru, inini zvekuti ndige ndichizoromba ka handizvikwanise, nekuti ndichiuya pano ndainge ndichifungidzira kuti zvimwe kuda muchangondibatsira so that mabasa angu ange achizosununguka, ndinge ndichizotangawo kurarama kalife kari nani. Vakanditi that was impossible, nekuda kwekuti kana uchida kuita mari unotofanira kuti unge uchizoshandisa either mweya wemunhu kana kungoshandisa zvimwe zvinhu zvinenge zvichizokasika kukupa mari, in which unenge uri urombwa. Vakati kunyangwe mushonga welaki, kutozora kwaunenge uchiuita zvinenge zvakafanana nekungozadzikisa mhiko dzeurombwa. Vakati kunyangwe ndikada kukupa mafuta elaki anozokunetsa kana kuri kunzi akazopera mafuta iwawo, zvimwe kuda inini ndinenge ndafa. Saka ndakazongosarudza kuita izvozvo zvekuromba ndichishandisa murume wangu, kunze kwekuti ndinge ndichizoenda naye kuBulawayo, ange achizonopariwa nayo n'anga iya, ange achizokwanisa kuona. Ipapo mukoma ndipo apo pandakasarudza kuti zviri nani kuti angogara ari bofu. Ndakazodzokera kuHarare, ndo pandakabva ndachizotanga kuita mari zvekare. Ndainge ndopfimbwa nevarume avo vanenge vaine mari dzavo. Pane umwe akangondipa $5,000 mushure mekunge tangodanana for about 1 week. Murume iyeye akabva anditi tanga business. Kubva ipapo kusvika pari nhasi ndiri munhu wekuti ndine laki remari, ndinobata mari, asi murume wangu ndiye uyo wandakashandisa muurombwa hwangu. Naizvozvo ndokuda kungoti Mwari dai vandiregerera, chandisingadi kuzoendawo kugehena. Kuchechi ndinoenda kuchechi iRoma kunamata, ndinonamata. Ndiyo secret yangu yandiinayo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we, strange things indeed they do happen in this world. Hanzi ndakashandisa murume wangu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hanzi chandiri kungoda ndechekuti Mwari dai vangondiregerera, nekuti kuromba kwacho ndakatoromba. Whether ndikazonzi ndaenda ndikanorasa urombwa hwangu kana kuti handina kuhurasa urombwa hwangu, izvozvo it won't even change a thing. Asi Mwari kana vakakwanisa kundiregerera, then ndinoziva kuti kunyange ndikanzi nhasi ndafa, denga rangu rinenge ririko. Munowirirana nazvo here zvavari kuda vanzvadzi vedu ava kuti zvinge zvichizoitika? Will God forgive her even though vakasarasa urombwa hwavo, uye vari kuti ivo vanoenda kuchechi yeRoman Catholic? Do you go to that same church unotiwo kudii nezviri kutaurwa nasisi vedu ava? Ivo vari kuti kunamata, vanotonamata chaizvo, but havadi kurasa urombwa hwavo. Unotiwo kudii? Munozvionawo sei kana kuri kunzi you go to the same church? Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo I lied to my ex
about having cancer akanditumidzira mari. Ndikangoti last year akanditumidzira mari inokwana iyo kuita $24,000. Mari iyo yaakanditumidzira inova iri mari yandakazoshandisa kutenga stand. Saka ex wangu uyu ainge achindida zviya zvekuti mukadzi wangu anokwanisa kuenda hake kumarriage, but achiri kuda nezvako ndozvakaitika pana ex wangu. Takasangana mugweru when we were still very young, tikadanana kwenguva refu. That was when apo paakazomboenda kwasisi vake kuholiday kuHarare, ndo paakabva achizondiudza kuti ainge asangana nemwana weimwe mbinga. Ndikati it is okay. Saka wafungei, like the original plan was that aifanira kuti ange achizoroorwa nemwana iyeye wembinga, but tichingoramba tichingodanana zvedu. That was the plan that we had in mind, but hazvina kuzoitika saizvozvo. She fell in love with the guy, ndokubva achizoenda kumhiri kwemakungwa. We lived, handizivi kuti for how many years. Aitoti kana afunga nezvangu obva angoronga rwendo rwekuya kunoku, as if she wants to see her mom kunoku kugweru, then obva atouya kuno totogara tose kuda kana kwe2 weeks. Kuhama dzake anenge achingodziudza kuti ari kuhama dzemurume wake. Izvo tinenge tichitogara either kuhotel kana kumabookings for 2 weeks nguva yose anenge ari kunoku kuZimbabwe, zvekuti she even said she suspected kuti mwana wake wenumber 3 anokwanisa ari mwana wangu. Saka mukomana iniwo I then got married. Ndikatoona kutoti plan handitomborina. Saka ndakangoti one day ndichitaura naye ndikabva ndatoona kutoti uyu ndiye munhu anokwanisa kutova plani yangu muupenyu. Ndokubva ndachizongotanga kungomuudza ma-excuses kuzonosvika achizonditi it is fine kana ndichida kuenda kwadoctor. Ainge achinditumidzira mari. Ndakataura nevamwe doctor avo vandakaudza kuti ndainge ndichikwanisa kuvapa $300 kana kuri kunzi vakakwanisa kundifojera mapapers in which he did that. Ndokubva ndachizomutumidzira paWhatsApp. Ainge achinditumidzira mari inova iri iyo ndiyo yandakazoshandisa nemudzimai wangu kuri kutenga stand, because ndaitozviziva kuti aisambobvuma kundipa mari, because iye ainge achiti anoda kuzoti tinge tichizovaka imba tiri 2, in which I think kuti it is very impossible kuti tinge tichizoita zvinhu zvakadaro since she is married. Kana ndikamubvunza kuti what are your plans, haakwanise kundibudira pachena kuti maplans ake ndeeyi. When you post my story, please tell me. I'll be following through in the comment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi ndakatumidzirwa mari $24,000 the whole of last year nex. Hanzi kunyange zvake ari married, but she has felt to move on. Unozviona kavanhukadzi kuti iwewe mumwoyo mako unenge uchizviudza kuti ex wangu ndichiri kumuda, but iye anenge achitokuonera manje kuti munhu uyu she is married but ari kungotadza kuita move on. Saka ndava kutomutorera advantage. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura nezvayo nyaya iyi mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndine confession yangu iyo yandiinayo. I just want to tell you my own story. Ngoma nachi zvinhu izvi pazvakaitika ndainge ndisitomborina kana tarisiro yekuti I can become such an evil person, but I became an evil person. Zvakaitika mukoma ndezvekudai takatanga kukandirana round apo pakambani patainge tichishanda. Tainge tisingatombowani kana mari yakawanda. Saka umwe neumwe akabva achizotaura zvaainge achida kuzoita nemari yake. Ininiwo kusaidi kwangu, that was when pandakazosarudza kuti ndainge ndichida kuzotanga an internet cafe kumusha. Saka kamari kandainge ndichazowana, kamari ikako ndo kandainge ndichida kuti
ndinge ndichizokashandisa kudzokera kumusha ndobva ndachizotangawo an internet cafe. Saka painge paine umwe mufesi uyo watainge tichitamba naye round, iye ainge akati aida kuita zveudj, but mukoma paakaona sekunge zveinternet cafe zvainge zviine mari, ndo paakabva achizotenga computer in secret. Atenga computer in secret akabva achizoitumidzira kumusha because tainge tichingobva in the same ghetto kumusha uko. So akatumidzira kumusha mukoma kwava kutonditangira kutanga an internet cafe. Inini ndakazosara ndokandirwa zvangu mari yeround, but mukomana ainge atobvongodza atoipindira nechekare, ainge atova nechishopu chake and achitoita mari zvekuti ini by the time pandakazoenda kumusha ndisina kana chandainge ndichiziva, it was already too late, in which ndakarwadziwa mukoma ndiri kukunyeperai because ndainge ndatotengawo equipment. Ndakazomboedzawo kuti ndinge ndichivhura chikafe changu somewhere else, but paposition iyo apo pandainge ndichida kuzoisa internet cafe painge pari padhuze nekamwe kacollege. Ndakamboedza mukoma kuti ndinge ndichirana internet cafe, but ndakatoona kuti ndainge ndatotorerwa my business idea. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakandirwadza mukoma, handidi kukunyeperai. There was nothing that I could do, but ndakabva ndachizobatwa nemweya wakaipa, ndo zvazondiunzawo pano because ndinofila very guilty nekuda kwezvinhu zvandakaita. Mukoma Nashe, ndainge ndisitomborina kana tarisiro yekuti ndichazovawo munhu anoendawo kun'anga, but ipapo ndakangorwadziwa kwava kuenda kun'anga. Yes, ndakamuendera kun'anga mufesi nekuti ndainge ndichida kuti business rake ringe richizobroka, but handina kuziva kuti kana ukaendera munhu kun'anga ukanomuitira mhiko, kana n'anga yacho ikazofa unenge wava kutofana kutoti unge uchitotsvaka munhu anozokubhadharisa futi mazimari akawanda kuti ange achizogadzirisa mhiko dzacho idzodzo, because ndakazongoendawo kun'anga ndokubva ndachizotaurawo neimwe n'anga iyi yakandibatsira mukoma zvekuti kana ndega ndakaona kuti panapa ndabetserwa. Business rake mufesi iyeye rakabva rachizobroka. Chokwadi chandoda kungokuudzai mukoma ndechekuti hakuna business rinobroka mahara. Business ukaona richitobroka, it's either unenge utori nemunhu anenge akakugadzira. Saka ndo zvandakaita ndikagadzira friend yangu. Ndaifungidzira kuti maybe it was something which was just temporary, but handina kuziva kuti zvainge zviri zvinhu zvainge zvichazongoramba zvichiitika mulife make kusvika pari nhasi. Munhu wekuti haana kana chaainacho mulife make, anongozvitamburira. Apa aimbova munhu wekuti akatombotenga motikari kuburikidza nechi-internet cafe ichocho, but akazorwarirwa nemwana long time kusvika achizotengesa equipment yose. Ipapo zvinhu zvichiitika ndaitoseka ndichitofara ndichiti handiti ndiye akatanga nazvo, but fast forward I am regretting a lot nekuti ndinoziva kuti ndakatoitawo chivi pamberi paMwari. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi chinongondirwadza ndechekuti ndakaita chivi pamberi paMwari. Apa n'anga yacho hanzi yakandiitira mhiko dzacho, n'anga yacho yakafa. Saka kubvawo ipapo kusvika pari nhasi hanzi handina kuzomboenda kune imwe n'anga zvekare, asi ivo vanoti vane imwe nyoka hanzi yavanopota vachiona. Nyoka iyo hanzi ndeye white, yakangoita kunge tambo yemagetsi. Ndo matauriro acho avakaita mukoma vedu ava. Iriko here nyoka yewhite inenge yakaita kunge tambo yemagetsi? Zvakangoma hazvo vedu we. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi mukoma Nashe, izvi ndo zvandakaita. Shamwari yangu akati ari mukoma, akaenda mukoma for nearly 2 weeks. At that time ndainge ndichirara nemudzimai wake apo paainge ari kuchipatara. He was in a coma. I felt no remorse when I did it. Zvakaitika musi wacho iwoyo ndakaenda kumba kwake. The wife had called me. Ndasvika kuya then as I was
busy speaking with her, comforting her. One thing led to another, tikazonosvika pakunosika bonde, in which I know kuti what we were doing, it was quite wrong, but I felt no remorse at all. Kunyangwe shamwari yangu paakazorecover, I could not even look at him in the eye, ndichiziva kuti ndo zvandakaita. Mukomanashi ndo secret yangu kune avo vanenge vachida kundijaja. You can judge me, but ndo zvakatoitika izvozvo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi tichizviita zvinhu izvozvo, I felt no remorse at all. Apa shamwari yavo yainge iri muchipatara. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.